Tete, nanhasi ndinodemba kuti dai zvangu ndakagara nenhamo yangu, upenyu hwangu hungadai husina zvimhingamupinyu, husina zvinetso zvose zviri kundishayisa upe zuva nezuva. So mukunzwa maletesi emumastreet, ndakanzwawo kuti kune vamwe sekuru vanopa mishonga yelucky. Indaiwanzotamba masports ekubheja aya zvekuti ndaitowina dzimwe nguva. So pakasvika shoko munzeve dzangu kuti pana sekuru vaipa vanhu malaki, handina kuzengurira. Ko kunzi uri murume pavanhu hunge une homwe yakafutunuka nemanotsika. Nyuzi dzakasvika munzeve dzangu, ndikaona kuti zvaida kuzvionera pamhino sefodya vatete. Ndaitya kuita hwembira yakashaya muswe nekuda kutumira. Saka ini pacha paKempton Park paiva nasekuru Banda vaiva neletesi dzichangoburwa kubva kuMalawi. Papa vairoja vanhu vainge vakawanda vakatsikirana semakosho vachitsvaka maservices asekuru. Amuchionika ndaiva ndasvika pamuzinda nokuti vanhu vose vandaiona hangavo mapaid actors. Jana rangu rakasvika rekuti ndipinde matare. Indakati hapana chandainyanyoda. Ndaida mushonga welucky kuti kwandomboita betting ndiwini. Sekuru vakangoisa ruoko mupfuko ndokuvhomora kamudzi kavakanditi ndifambe nako kwese kwandinenge ndiri. Tete ndakaita mari munongonzwa. Ndakatanga kubheja mabhiza ndichiwina. Kumagame ndaiveko ndichiwina. Chero mumakasino futi ndainge ndichiwina. Mari yainge yava matombo. Kuita kunaya semvura left right and center. Saka umwe musi chikwama changu chaive chakanaka. Ndakangofunga kumbonofara nevasikana veusiku zvangu. Saka ndakarova smart rangu tete. Kachitanda kasekuru kavainge vati ndive nako nguva dzese. Ndakakati kochono. Ndikakasiya ndakaisa muchivhasi chaiva chemaruva. Asi semunhu aigara ega, mainge mogara makeys, mascrewdriver nezvipikiri. Ndaisawo mari yandaike ndisingashandisi nokuti ndaiziva kuti hakuna mbavha inofungira kusecha mari muvhasi remaruva. Saka chivhasi ichi kushira pasi pebhedhi rangu. Plus girls dzemafara dzaizoti dzisangana nemudzu muhomwe yembinga light. Tete, maiona senge zvaiita here. Takaenda ku night club yemhando yepamusoro tikanofara last number. Kumba ndakaita 3 days ndisiko. Ko ndaitsvakwa nani zvangu ini ndaiva bachura. Ndakazodzoka kumba zvangu zuva rechi4 wawa huri musoro ndakangosvika ndichivata flat. Ndaiva nebhabharazi rakaipa saka zvaida kuti ndimbonotsvaka 1 or 2 kuuraya bhabharazi iri. Ndakazvuva chivhasi changu chiya ndipo dhuma nekanzvendzvana. Aikaka, what kind? Kainge kauya sei mumba umu? Zviya tete zvokuti wakadhaka unoita sober instantly. Ndakawa doro richidreni kamusoro mangu chop. Tete, kana muchizama stage ekugadzirwa kwemabutterfly aya ekuti romboita senge riri muchikesi chinonzi chikukuni, ndiwo maitikiro anga akuita kanzvendzvanaka. Kaita senge kari kudhivhelopa kachibuda muchimushonga chandainge ndapiwa nasekuru vaya. Zviya zvokuti unotya tete, unenge usati wapinda pashinyazi. Ndakakakanura ndikakakanda mutubhegi tokubereka tuya turiko mazano. Hutu ndakananga kuKempton Park. Zvokuti ndakabereka nyoka mbegi, zvaisandirovesa nehana. Asi ndaida kuita get rid of kasnake like aka. Ndakasvika kwasekuru Banda vakanditi ndaive ndachikora meko. Ndaifanirwa kunge ndine mudzi uyu pandiri nguva dzese. Hezvo sekuru ava vairwara chete. Ndofamba nemudzi pese kuti wava body part here. Vakanditi izvi zvandainge ndinazvo zvainge zvava zvemusoro wangu nokuti vainge vandipa mudzi kwete kasnake light. Hezvo sekuru ava vainge vondinakurira nyoka menyu. Fucking damn it. Ndaive ndatambwa 10 ya kurohwa mamind games chaiwo. Ndakati ndaisada nyoka asi mushonga welucky. Vakanditi vaisaita reverse transaction. Ndaive ndachikora miko. Ndainge ndava munhu mukuru ndaitofanira kuti ndive responsible for snake light uyu. Sekuru ava vaiva vatowina bhini rekurasira zvinhu zvavo naye. Vakanditi kana ndaizoda reverse deal ndaifanira kuvapa mudzi wavo back, noti kanzvendzvana, nokuti haisiriyo yavainge vandipa. Vakanditi ndibude zvakawanda ndozozviona umberi nokuti aya ndiwo aiva mavambo. Ndakabuda muyadhi masekuru ava ndichinzwa kunge ndanaiwa nechibvura mabwe chiri violent zvekuti muviri wangu waiwodzimba tete. Ndakadzokera kumba tete nechibheke chiya, musoro wangu uchiweka algebra. Tete ndakatanga kuona nhamo nasneki mushure mekunge ava nema-raging hormones ava kundimeka mukadzi. Ndakamboita madeals nevashandi vekuzungu ndikamutsvakira partner, asi sneki aisava interested mudzimwe nyoka. Sneki aitoda zvevanhu. Saka zvandaita tete, ndainotsvaka vaya vanotengesa muviri mumastreets. Ndaingofira kunomisa mota yangu vasikana vomhanyidzana kuya pamotikari yangu vachifunga kuti ndini ndaive interested navo. Izvo kana ndaivatsvakira sneki. So vaiti kana vasvika kumba ndainyanzovati feel at home, kugeza nema high end products, fridge inenge yakazara kuti shato nepamusoro. Vaizopinda mubedroom
vorohwa nerimwe zideep snake ovashandisa zvekuti mangwana makuseni anonga asingazivi chinenge chaitika. Ndaitoziva kuti snake apedza basa ndobva ndanogara murumu muya kuitira kuti panomuka munhu asambofungira kana chinhu. Ndaibva ndamupa dzamatsama remari oenda hake. Dambudziko manje raivepo tete nderekuti snake aida vharayati yevanhu aka asingadi kudzokorora same person twice. Saka indaigara ningori pakuvhima dzimwe nguva kuchinja nzvimbo chaiko. Asi mumastreets umu makatanga kufamba guhwa rokuti ndaive nezvinhu zvandaishandisa pavanhu. Dzimwe dzenguva ndainotsvaga vaya vaida mapeace job asi vanhu vakapedzera vava kundiavoida tete. Chero hama dzaisashanya, dzimwe dzaishandiswa naSnake zvekuti aitomuka achiziva kuti ashandiswa, asi ashandiswa usiku nani anenge asina memori yacho. Tete nyoka iyi yandishungurudza, handichadaini. Ikashaya zvainoda inoita matantrums asina kana shumo yose. Mari ndinoita tete, asi ndazosvika pakuneta. Mademands acho ari kuramba achikura. Umwe musikana akambochekwa naSnake uyu akaita ovarian cancer ndiye Sarai. Umwe akangoita maronda asingarapike kunhengo yake akamudya kusvika aparara. Ndatambudzika vatete, ndafamba nyika dzakawanda kuzama get rid of Snake, asi tete vese vanozviti magodobore emhando yepamusoro vari kutadza kumuraya Snake uyu. Atova nebehavior yava kundisvota chaizvo. Mari yacho yanouya nayo haichamake sense zvachose. Anyway, ndibatsireiwo. Good morning guys, Mamuka say I hope you are having a wonderful day. This is our first story of the day. Regai tipinde munyaya yechipiri. Ndakauraya mukadzi wangu ndikanorumba nenhengo yake yesikarudzi yandorara nayo. Nemukadzi wangu taiwirana, hapana dambudziko raitinetsa parudo rwedu. Taidanana asi nhamo yaitionesa chitsvuku. Taigara kumbare kumatapi apo tairoja kumaflats. Taigara one room yataiganhura necurtain kuita bedroom nekitchen. Chikunyangwe mumbare makachipa pachikafu isu kuti tiwane domasi rekuisa mucabbage tairishaya. Cabbage ndiwo waiva muriwo from January to December. Nyama ndaikwanisa kutenga pano nepapo. Ndakasvika pakutambura zvekusvika pakunyepedzera kuita bofu. Ndaikwira ndoenda kurenki yemutare, ndokwira ndichikumbira mari sebofu. Ndaiti ndasvika mamutare ndaizodzoka netrain yemanheru ndichirara ndichikumbira mari. Panguva iyi ndainamata kuti pasava neanondisiya kuti ndozvandiri kuita. Ndakasvika pakuunganidza kamari kandakatanga kuhodha machira ekumasowe. Ndokusiya kwandakazoita kupema sebo, ndokuisa musika wangu muroad kumatapi koko pane zvimwe zvimusika paya. Business raive low, so paground reFaro Stadium paive nemaprofita aya akazodzingwa. Ndakaendapo paive nemuprofita wenguo tsvuku aibva kudomboshava. Mukutsvakiridza ndakazonzwa kuti kwaibva aizikanwa seng'anga yemandirire, asi kuno aive muprofita. Aichakandipa munamato waishanda, asi mutero yake yainge yakarerekera kuchivanhu. Mushure ndaziva kuti yaive ng'anga, ndipo pandakatsvaka nzira yekutaura naye kuti andirombese. Tete 90% emaprofita vaishandira paruFaro Stadium dzaiva ng'anga, so akabvuma kuti andirombese. Akati ndizoya kumba kwake kudomboshava. Ndakaenda. Ndakasvika ndikaudzwa kuti kumberi kwangu kune mari yakawanda, asi mudzivisi mudzimai wandakaroora. Ndakati ndaisakwanisa kuramba mukadzi wangu. Akati hakusi kuramba kwega, asi ndinoda kuti uuraye mukadzi wake. Totora nhengo yake toigadzira nemushonga. Uchapota uchirara nenhengo iyi makuseni unomuka pasi pebed pakasara mai. Uye mari iyi ikauya through nhengo yemukadzi wako, vana vako vanokwanisa kudya mari iyi, vova nelife yakanaka. Ndakadzikana ndisingakwanisi ndotsvaka mhandara yekuuraya, totora nhengo yake ndopota ndichirara nenhengo yemhandara iyi, asi mhiko ndaizodya mari ndega. Ndakaomera kuti ndodii. Ndakati sekuru ava vandipe time yekufunga. Pandakadzokera kumba ndakati handichadzokere kuna sekuru ava, zviri nanditambure nemhuri yangu. Ndakaita 3 months ndisati ndadzokera kuna sekuru ava. Mhepo dzakatanga kusimuka vatete, ndikabhuruka ndikadzokera futi kurenki ndikatanga kunyebera kuita bofu. Asi zvakaramba ndaigona kuita 2 US chaiyo pazuva, zvakaita kuti ndidzokere kwasekuru vaya. Ndakadzokera kwasekuru ndikati, sekuru gadzirai mushonga mukadzi wangu afe yake. Sekuru vakati ndiuye nenhumbi dzake. Ndakaendesa nhumbi dzemukadzi wangu akangorwara mazuva akabva afa. Akati avigwa kumbudzi manheru, akavigwa nasekuru, vakaenda kuguwa kwavo, vakaita chivanhu ndokutora nhengo yake nemushonga. Indakati ndapedza kuchema mukadzi wangu ndikaenda ndikanoona sekuru. Ndakasvika nhengo yemukadzi wangu yakasonwa nemishonga. Ndakaitwa chivanhu ndokupiwa nhengo iya, ndikazi enda unoita mari. Hongu mari ndinayo, ndinorara nenhengo yemukadzi wangu usiku wega wega. Ndinondoita sendakarara pamusoro pemukadzi tete.
ndichitodzirwa. Ndapedza kuseni pasi pemubhedha panenge pane mari, asi imari hayo, asi haisi nyore pamba ndiri ndega. Vana mabhodha vanouya pamaholiday basi. Ndasvika pakuneta nemari yakawandisa nekuti chekuitisa hapana. Ndinoti ndikapa munhu mari kana gift anofa zvisina tsarukano. Ndakudemba, ndaive ndine nhamo yekushaya mari, nawo ndinayo nenhamo yekuwandisa kwayo. Tete, mari yekuromba uri mupfume masikati, asi manheru uri muranda. Tingagoti kudii? Ndizvo zviripo. Regai tipinde munyaya yedu inotevera. Ndiri mukomana ne28 years, ndave kuita minana kudarika baba vangu vane chechi. Ini Tete handizivi kuti baba vakazvifambisa sei kuti vatange chechi, asi ndichataura pandinoziva. Ndakati ndakumagrade 7, baba vainditora tichinoona spiritual father wavo muno muZimbabwe, uku kwandainonamatirwa nekupiwa zodzo kuti baba vakana vafa ndinosara nechechi. Ndakazoti ndakura zvekuziva Tete, baba vakagara neni pasi vakanditi ini ndinozosara ndichiendera mberi nechechi. Vakati vakuda kuti ndizodzwe kuti ndive nesimba. Tete, usiku wavakataura neni ndakadzwa simba rakapinda mandiri. Takazoenda ku all night prayer kumba kwa spiritual father wababa. Ini ndaifunga kuti kurara tichinamata, asi kwaive kurara tichiita bonde nababa. Takati tasvika ndakamwiswa yavaiti holy water ikandinetesa, ndipo patakatanga kubatana nababa. Kusvika tarara tese semurume nemukadzi, tikaita izvi usiku hwese tikadzokera kumba. Asi baba vakapiwa ivhu vakanzi vaifanira kuvaka holy ground pachechi, kana vapedza toita bonde imomo. Tikaita izvi ndinenge ndava nesimba. Shuwa holy ground yakavakwa, tikarara tiita bonde Saturday to Sunday makuseni. Takamuka tikaenda kumba Sunday iyoyo, yaive holy ground service Tete pachechi. Time yatakapinda payo pakazara kuti pa. Magadhi angu akati aona mota yangu ichipinda, vakamhanya kuzonditora, vakatanga kudona. Madhimoni wese aiva nemadhimoni aimira pedo neni aidona. Mota yababa vangu yainge iri mushure mangu. Musi uyu takaita mashura muholy ground, vanhu vachipora, wese aibatwa neni nababa aipona. Asi waisava mweya waMwari waishanda. Nawo ndinonamatira vanhu ndodzinga madhimoni, asi Saturday yose tinorara muholy ground tichiita miko. Amai vangu havana chavanoziva. Irima patoenda kunorara muholy ground, baba vanodzinga magadhi ese pachechi vachiti vanoda kutaura nedenga pasina vanhu. Tete, chandiudza pano nekurara kwandiri kuita, ndakaita problem yekuti kwandinoitwa nako mukadzi nababa kwashama. Handichakwanisi to hold tsvina, ndozviitira ndakutogara ndakapfeka pamba. Baba vari kuti usaenda kuchipatara unosvibisa zita rangu kuti mwana waprofeti ari kuita zvechingo chani. Handizivi kuti ndodii ndatambura Tete, please help ndiwane mushonga yechibhoyi ndizvirape. Amai ndozeza kuvaudza kuti ndairara nababa. Ndinorwadzisa amai vangu. Baba navo vanorara nevakadzi vepachechi kana 10 pasuva. Avo vanouya ku1-on-1. Ini havachina basa neni. Munoziva here kuti nhasi mausiku ndati ndamuka so pakati peusiku ndikati naye Mwari, unofunga kuti gore richapera here? Gore richapera Jesu asati auya? Ndangomuka svika ndinoshungurudza so. The way zvinhu zviri kuitika muno munyika ka, ini handichina zvekutaura ini. Hanzi tenzi chiuya aitiwa nezororo. Aiwa, Jesu ngavachiuya. Baba chaivo vanobata vagobudisa nhengo yavo vachiisa kumasure kwemwana wavo kuti zviite sei. You remember a few days ago ndakaposta nyaya yemukadzi weCape Town aiti kwanzi kwai nyaya yemazamu mukaka chichichi. Zvino looks like zvinhu zvadova kuZimbabwe zvatekeshera. It looks like it's a new thing. It's a new thing on the block. Vanhu vari kuita zvinhu zvinyowani, vanhu vanointroduce ka zvinyowani. Hanzi Tete, pane nyaya yaitika nhasi musi wemugovera pandaenda kushopping complex yezvinhu zvevana vechikoro. Vanoziva paOK Marimba pane shopping complex nemashopu akasiyana siyana, masupermarkets anotengesa zvekudya, mafast food outlets vanotengesa chino nechocho. Muchidimbu ndingati ishopping complex iri busy. Patoriwo nesatellite police station. Naturally ndiri haga mukaka. Tisu vaya vakaropafadzwa pamazamu apa vane mazitende chaiwo. Saka ndichiita shopping yangu mushopu manga muine imwe kapu yanga ichingotenderera. Ndapedza kunhonga ndabva ndaenda kutiu ndikaona kapu iya yakunditevera. Yaenda same tiu yandainge ndiri. Ini ndaive ndanhongawo tuma-eats tumashoma twemulunch box evana for Monday. Ndichibuda kapu iya yabva yanditevera panze, vakanditi vari kuda kutaura neni. Mukadzi ndiye akanditi vari kuda mukaka. Tete, ndashamisika kuti kapu iri kubuda mushopu mune mikaka yakasiyana siyana.
kufresh milk kwayo nemazita emakambani akasiyana-siyana vachitengesa kubva kulow fat milk zvichingodaro sour milk, condensed milk, powdered milk, oat milk. Asi vane mukaka wavari kutsvaka here uri special. Woti mazuva ano vanhu vanongoti dumbu rangu is not tolerant kune chino nechochosve, ngati kudaro kutsvaka mukaka uri special. Vabva vakanditi aiwa vaisatsvaka mukaka wemombe owembudzi, asi vari kutsvaka mukaka wemunhu. Mupfungwa dzangu makamhanya pfungwa kuti zvimwe pada kumba kwavo kwavanogara kune mwana mucheche, saka vari kuda mukaka wemuzamu. Zvinoitwa kune dzimwe nyika kuti mudzimai kana asingakwanisi kuyamwa mukaka vanoyamwisirwa neumwe wavanoti wetness pachirungu, asi anotanga aitwa hake matest. Manje muno munyika medu hazvisi kumonika izvi. Ndakanzwa tsitsi fani ndikati vanotenga mukaka emanewborn emugaba vopa mwana ararame. Zvimwe pada mai vemwana vainge vashayika pakusununguka. Baba vacho vakanditi kwete handizvo, vari kutsvaka breast milk yekumwa chaiyo. Ndipo pakabhengenuka pfungwa dzangu kuti vaona mazama angu akafunga kuti ndine mwana mucheche, ndosaka vanditevera vachida kundipa ofa iyi. Ndakanyanyisa kushamisika mukadzi achinditambidza chitsama chemari. Akanditi ndiwatsvakira breast milk. Izvo mashura vambishi chaiwo tete. Ndotsvaka mukaka wemuzamu ndouwanepi, ende ndoapurecha munhu ndichiti kudii tete. Asi mubvunzo wangu ndeyekuti vanomboumwa sei? Anoenda pamunhu here oita sezvoita mwana mucheche zviya? Ko ukamuwa nenyoka ozvino ukafa. Ndakaramba kutambira chitsapo chavo chemari ndokubva ndabva. Tete ndiri murodhi kuenda kumba, nyaya iyi yaramba ichindishungurudza. Varombi vava so desperate zvekuti vakufamba masikati machena vachitsvaka munhu angaita victim. Kokuda kundituma manje aikaka ngavachibvire uko, ngaanomwa mvura womakokokora. Ivo zvavari kushaya vanozotumawo munhu anouwanepi, ende nyika yava kuita ichichenjera, havadi zvinovanetsa mangwana. Dai ndiri munhu anokara mari ndakatora tsapo yemari, asi anoziva kuti ijenywe mari ndiani. Ko kana vaida kurasira mari kwandiri, ini ndozotambura nezvinhu zvandisina kutsvaka mangwana, oro kusiyira vana nhamo vonetswa nezvinhu zvisinei nawo, zvakaoma vatete. Last week nyaya takainzwa iri kuCape Town, but looks like we now live in a global village. Chondishamisa ndechekuti zvinhu zvaiitwa kuCape Town last week zvatopindira Marare, urombo hunyuwanikawo. Zvakaoma. Ngatipindei munyaya inotevera. Hanzi makadiva tete, ndiri murume ane makore 36 okuberekwa, ndinogara kuzvishavani tete. Regai ndirongedzere ndichiti kukura kwangu ndaiva munhu wekuti ndaikopa nekutevedzera zvese zvaitwa neshamwari dzangu. I remember during my primary school days, ndaiti kana shamwari kauya kuchikoro nebhegi nyowani, ini chero ndanga ndine rimwe ndaibva ndatonoita sini kumba. Kusvika vabereki vangu varitenga hongu mari yayo iko kumba kwandinobva, so it wasn't an issue to get whatever I cried for. Kana dziri nhau dzembuva yedu mumabhegi yekudya during break and lunch time, zdainzwa kuti zvandapiwa kumba kwedu handizvidi, ndinoda zviri malunchbox eshamwari. I learned kaunhu kebutter trade from an early age. Ndaidzwa kusagutsikana kuti zvangu was not enough. Ndaitoda zvina uyo kuti dai zvaita zvangu. Ndakarera this habit kusvika kuhigh school. Uniform chayo ndaidzwa kuti dai ndachinjana neshamwari, cause ndinenge ndada maybe shade yeuniform yake kupfuura yangu. Sezvinei vandaitamba navo vaisaramba, cause vanenge vachitofarira, cause ndaitengerwa quality from NB my uniform neshoes from Butter. Kumba vanga vasina problem nazvo, ningati tanga takajaidzwa, taingoregwa tichiita yese. Ndakati ndati kure ndadarika zera retertiary ndave kuzvishandira and still have a paying job, zvekuti whatever I wish to have I'll purchase it without hesitation. Mota ndinotochinjanisa pandadira, cause ndikaona sawira atenga SUV indotochiva ndotodawo ndotengawo the one I'll be driving that, ndotengesawo the one I'll be driving that time. Zvimwe zvinhu zvakaita semudziyo mumba ndinongoita chitenge zviri unnecessary, cause ndinochiva kunyange zvandisingadi. Now ndakura kudai shamwari handichina, cause they are now fed up neunhu hwangu. At first they tried talking into me vachinditsura nekungochiva kese kandaona, vakazosvika pakuita walk away from me nekuti ndanga ndopinda mumarelationship avo. Ndanga ndave kuchiva vasikana vavo and hazvingoperi mukuchiva chete. I lure them into a relationship with me and vanotokabira bit, cause ndinenge ndarova nesweet talk plus aiwa mari ndovaflashira zvekuti vanototi wanonoka kuti wataura ngatidanani tochitamba underground.
And kudanana kwandinoita nemasikana vemabhururu angu uku, it's not because pane rudo opaita rudo, but rungori ruchiva unondibata and handizorori kusvika chanditora mwoyo ndachiwana chave changu. Chaita kuti ndikunyorerewo history yangu iyi ndechekuti ndasvika panguva yekuchiva mudzimai watsano. Mind you, ndakazoita wangu mukadzi pandakange ndave kushanda after tertiary. Zvino hanzvadzi yemukadzi ine mukadzi akanaka akaumbwa. Ruchiwa rwangu rwaisaziso pana ambuya mudzimai watsano. Kutaura chokwadi, I can't help it, I can't help myself. Ndikavaona ndinonzwa kuda kutopinda navo mugumbezi. Ndingabatsirikewo sei ndisiye zvekuchiva zvisi zvangu. Mudzimai wandinaye zvese bo, but I just feel like I need extra. Zvino ndiri kuona kuti kwandakutambira kunonyudza tsano wakazviwa, then pangu pandiperera. Handiti manzwa kuti kwai kubva ndiri muduku ndaingova nemoyo ndikaona ichi ndoda ine maparents vanenge vachingoti no, leave them kids, you know, vana and all. Pane zvimwe zvinhu zvatinorega vana vedu vachiita zvatinongoti it's okay, but tinenge tisingazivi kuti in the end it will change. Kahabit kaya kanozotochinja into a character. Ndikwai inotanga iri thought yobva yaita whatever you call it, yotanga kutoita system yako yoita habit. Tanga iri thought ubva wazviita yotoita habit. Uchibva ipapo yadova character yako. Wadova munhu anochiva. Ndine mama yangu yekuti anoti perfume yako yakanaka, ndoida ndodomutengera imwe perfume, but aiwa ndoda yakaita seyako exactly, kusagutsikana chaiko. Ngatidzidzisei vana vedu kuti vange vachigutsikana. Nyaya yandishamisa chaizvo inyaya yevanhu vechechi. Handakomenda here? Ndakomenda panyaya yechechi ndichiti zvinhu zvaakuitika mazuva ano zvakaoma. Then imwe nyaya zvakare inyaya reganitarise ndichagoziva ndananzi ndikomete ka1 kokupedzisira. Vanhu vanenge vachida kuona nyaya dzakatevedzana, macomments edu hana basa tozowaita kokupedzisira. Ava mukoma ava vekuita bofu. Iyi nyaya ndo yandishamisa manje, yekuti kwai ndaizomboita bofu ndofamba mubhazi ndichinyebera. Vedu vega vana veZimbabwe tatambura, asi ine kamwe kaufani kainako, ndangosekawo zvangu pandandichivereka ndakuzoseka hangu kuti gegege. Asi kwai ndaitonyebera kuita bofu zvangu, ndopinda mubhazi ndichinyebedzera kukumbira, ndichikumbira ndiri bofu. Ndaingonamata kuti ngadai ndikasawana munhu anondiziva. Munoziva here kuti ndiwo maproblem atinoita semaZimbabwe, nekuti now we don't know who's genuine and who's not, because munhu anenge achitoekita kuita bofu. Vedu veka zvakaoma. Ndipo paperera episode inoyi. Tichadzoka zvakare neepisode kuma past 2. Muve nezuva rakanaka.